Angu kamwana kakazvivharira musecret room kachida kupula a prank on the boyfriend in the room yange ine one side yaive mirror one side yaive window. Apa kainge katomusira video re breakup kakudza kuti nandichakude kaitonakidzwa nazvo. Wangu nongoziva mabhebha anongonakidzwa nezvinhu zvisina basa, but mufesi akatenga atogumbuka kutokana maruva, but mubhebha akaona kuti ndakanganisa akutanga kutsvaga maki ekuti akinura bude. Maki anga awana kutoona kuti maiwe maki yabobrasi. Mufesi akuti asfrustrated akutorwadziwa zvokudaro. Bhebha trai kufona kudai network can't get kuti trai kupwanya window rere rakaramba bhozi rainge riri secret chamber to avoid wo zvakurwadza manje. Bhebha akutanga kuchema, but wangu mwana aikwanisa kunzwa masounds aibuda mune imwe room achinzwa mufesi wake achichema zvaimushungurudza zvisingaita. Akaedza kuda kudedzera kuti ndiri pano kani ndiri padhuze newe uri kundiona here, but haana kana kuzviona because he was only a step away. Mufesi akaedza kuita sei akazongoenda kupolisi achinoudza polisi kuti ndaane 3 days ndichishaya mukubhebhe. Bhebha aitenga achitoshayika pamepu zve3 days, but bhebha aitenga afrustrated manje akatora chiuya achida kubaya kuti abure, but raitotadza because it was created for war. Akanotsvaga chikafu kuona beans dzemakeni dzainge dzakatoshata ndo dzaaidya everyday achiona mufesi wake achimuona mufesi wake akatarisa mapicture achirwadziwa achichema mufesi wake, but then hapana zvaikwanisa kuita. And this other day mufesi wacho achigeza kumeso, bhebhe ratanga kudedzera kuti ndiri pano kani ndinzwe, but haana. Pakavakika pipe akaita ringu mumvura, but mufesi haana kuzvinzwa, haana kukwanisa kuzviona. Bhebhe rekaedza kuti aseri ratanga kudedzera rafrustrated manje rainge rato desperate, rakutanga kuchera madziro aya kuti ringe pamwe angabore kusvika kunext. Kudai akunoguma magetsi aguma magetsi, kunodai kunotrai kudai adzima magetsi. Akushungurudzika all because she wanted to play a prank on the boyfriend. Wangu zvakazoitika next ndo zvakazonyatsomurwadza zvikamusiya ari very desperate kubuda immediately.